Mapatya mimba iyi yaifarira mazhanje zvakanyanyisa zvekuti vaigara vari mujiri ravo vachiperekedzwa nehanzvadzi dzemurume wavo Keresia naHaruna. Saka zvakazoti nerimwe zuva vaenda kumazhanje, ndo zuva rimwe chetero ranga rafa imwe arahwa mumana ravo. Vakudzoka vakabibitira mazhanje, vakasangana negurumwanyira revanhu richienda kunoviga harahwa iye anga kayashaya. Sezvo iri tsika yedu pachivanhu kuti munhu akazvitakura haapesane nevanhu vakatakura chitunha, vamwe hapa vakabva vapfugama pasi pemuchakata ndokutsikitsira pasi. Mapatya ainge ari mudungwaye akakwanisa kukurukurirana kumhepo nemushakamu ndokukwazisa zvikanzi kwaziwai vasekuru. Kanza moroi vazukuru makadiko kanza aiwa tinongodaro vasekuru ndokubvunza ndiko kwakadikwa muri kubva uko vazukuru. Zvikanzi nevazukuru kwatiri kubva uko mutamba rake nevasekuru hameno imi kwamuri kubvawo. Zvikanzi aiwa hakuna chakanaka vazukuru panyika ipano. Munhu anokutsvagira mhosva kuti awane makura iro, hakuna chakanaka. Saka Mapatya aya akazotaudzana ari mudumbu imomo. Zvikanzi warinzwa seiko nhai shamwari? Zvikanzi nerimwe patya yakaoma iyi. Ini ndatomuka kuti handingamborarama panyika, ndoda kuzvarwa ndakafa. Zvikanzi nerimwe racho haini ndinoda kuzvarwa ndiri mupenyu, asi handisi kuzotaura. Vakasunungukwa mimba iya zvakabuda saizvozvo. Iri patya rakanga rararama ndokubva rapiwa zita rekuti Marufu. Kugara nekugara Marufu uye akazukura zvekuti aibata mabasa ese zvinotyisa, kufudza mombe, kurima nekubata-bata kwese. Asi aiti paaibva kumabasa kwake aigira amai vake huni, mumwe musi auyawo nemadora, hohwa, michero yemisango, zvese aiuya nazvo. Achizviona izvi mukadzi wamambo Murisi akava neruchiva ndokubvunza vaMurisi zvikanzi mukumuona seiko baba iye Marufu uyu? Zvikanzi mwana anobata basa iye, dai takati nemwana akadaro. Zvikanzi aiwa zvinonomukumbira. Zvikanzi tikabva takumbira iye mwana mumwe chete woga. Zvikanzi aiwa tinomukumbira, handiti ndisi tiri kutonga. Sezvinei vakaenda kunokumbira mwana uye, vamuhambwa vakamboda kutsika-tsika, asi vagushure vakati aiwaka ndimambo, mupei mwana aende kunoshanda naye. Marufu uye paakaenda kwamambo Murisi akanobata mabasa sekubata kwaaingoita. Saka zvakazoti nerimwe zuva mambo Murisi vakafunga kuenda kunobvakacha kugoromonzi kwanga kuna sekuru vavo. Mudzimai wavo ndiye akasara ana Marufu. Ndokuti mudaidza zvikanzi Marufu ndouya kuno kuzonditsvaga
panobatwa chibharo naiko kamukomana kamarufu aka. Zvikanzi marufu chaiye, zvikanzi ega komunoti ndiri kurevani, iko marufu kaya kanga kada kundibata. Kanzi aiwa zvakanaka. Zvikanzi saka ndokuenda kwamambo kunani kumachinda aka. Zvikanzi machinda daidzirai dare. Machinda ndokufamba achidaidzira. Zvikanzi kwamambo hapana kune dare. Uri dzakakotonoka dzichienda kwamambo ramuchimangwana racho. Dzagara pasi, mambo akasimuka ndokutaura. Zvikanzi mese makurukota mauya pano. Nyaya yandinayo ndeyaadzimai vangu. Ndiva kuti mundibvunzirewo kuna adzimai vangu kuti zvavakanditaurira ichokwadi here. Rume rainzi handisumbe ndokubva rasimuka zvikanzi heroka naingosikazi. Ndiro here? Zvikanzi ndiro roka. Zvikanzi riri rekugoti chiko. Zvikanzi muda kuti ndidzokorore. Ndakaudza mambo ndiroro. Zvikanzi kweteka. Pano padare nyaya inoda kunyatsotsetsenurwa. Zvikanzi ndiko iko marufuka kanga kada kundibata chibharo. Zvikanzi handisumbe uye ndokubvunza. Zvikanzi anobharurirwa hanzu ndiani? Ari kubatwa kana kuti ari kubata? Zvakabva zvaonekwa kuti haiwa panenge paita kandaba, panga paane nyaya. Pakazoita chishamiso, kamarufu kaeka kakakura kasina kana kushoko rakakataura kakabva kasimuka. Zvikanzi pamusorai vakuru mose. Vanhu vakati kana nazvo. Zvikanzi pandaive mudumbu maamai vangu taive tiri mapatya. Zvakaitika ndezvekuti takaudzwa nechitunha chakanga chashaya kuti haiwa pano panyika hapana chakanaka, vanhu vanonenedzera. Saka ini ndazvionera pamhuno sefodya. Marufu uya akabva angoti dhii pasi ndokufa.